So muno muZimbabwe kungotaura chete kuti ndinobva kuChipinge unotaura kunge sewataura kuti ndinobva kuMalawi kana kubva kuNigeria. Dziri nyaya dzekuti vanhu vanotanga kutya kuti uyu anenge anobata tsotso, nenyaya yekuti tinongonzwa nyaya dzakasiyana siyana, especially dzetsotso, nyaya dzemashiripiti dzinonyanyonzwikwa dzichibva nechepaChipinge apa. Vakawanda kutaura kuti kuChipinge ndokwadzinobikwa dzakasiyana siyana. Anyway, nyaya yedu yanhasi inobva nechepaChipinge apa. Pana sisi anoda kutitsanangurira kuti mumusha mavakambonge varoorwa, havana kuziva kuti vakaroorwa mumusha mune ngozi, mavakasvikira baba mune ngozi yababa iyo yaitoda kuripwa. First day vasvika kumusha vanosangana nema1. Ladies and gentlemen, if this is your first time tuning in pano pa Slick Media TV pamaZim Untold Stories, usakanganwe kusiya wasubscribe handika ndokuti nyaya dzedu dzirambe dzichifamba zvakanaka. Ndinoda kukupedzerai nguva ngatinyatsopinda munyaya, tinyatsonzwa kuti zvanga zvichinyatsofamba sei, chii chakaitika, chii chakatora nzvimbo. Imimi ma1 chaiyo. Mukoma Slick, nyaya yangu yakamira yakadai. Ndaive muChipinge, ndaigara navamwene asi vari kumusha kwavo. Zvezvo tingati kudi vakarera vana vavo voga, saka vana naivo vaigara kumusha kwamai. So mukuroorwa kwandakaita ndakangouyawo ndichienda kumasekuru ake ikoko, asi mai vava vane stendi yavo pavaigara voga, sezvo vabereki vavo vavari madzisabhuku, saka nzvimbo haina kuvanira. Mukoma Slick, ndakati ndichiroorwa ndikaenda kumusha for the first time. Pamba pacho papasinapo kuvakwa zvakanyanya, so papa nedzimba 2, kicheni nebedroom, sezvo mai vaingova 1, nechibamunini chidiki chilasona. So pandakasvika ndakatambirwa zvakanaka, vanhu vacho vaive nomufaro, pakanaka pasina kana problem. Ndakazoti nguva yekugeza manheru kubva vatoti hapana patinongoenda seri kwemba totogeza. Ndakacherawo mvura yangu ndapota kuseri kwemba uya kuti ndigeze, ndakurura ndageza paya. Saka pandakasimudza musoro ndakaona kumhiri pamusha pavamwene vangu apa pakaita kunge pakakwirira, so kwakune imwe nzvimbo yakaita kunge yakadzaka pakati kozonokwirirawo musoro. Saka nechekumusoro kwakakwirirawo Slick, ndakaona moto waibhira uchienda mudenga, zvezvokuti wasvika mudenga ubva wati bhiribhiribhiri uchidzaka uchienda pasi, ubva wati warararara kuita masimbe zviya pasi. Saka ndakaramba ndakatarira zviri kumboitika. Saka zvaita kunge zviri kure but zvichiita kunge zviri padhuze. Moto uya waiti ukati uchienda mudenga kudai, wava mudenga denga, waibvaruka wodzaka pasi, uchibvaruka wosvika pasi poita masimbe. Saka pazvaitikira ipapo waiti ukanasotarira kudai waitoona dzimba zvokuti moto uyu wailaita musha iwoyo, waitoona dzimba. Saka ndaskrima ndakamanya ndichitora hembe dzangu ndichimanya ndichienda kune vanhu. Saka mai ndo vakauya vakati chii, ndikati pane zvandiri kuona moto kuseri. Saka ndandachimonera Zambia manje, pane zvandiriona. Vabva vauya neni zvikanzi vaenda zvazvichiri kutoita. Muzuva Mukoma Slick vakatoseka zvikanzi nditezvara vako vari kukugamuchira, vari kutofarawo kuti muroora. Ndakarohwa nehana because ivakatozvitora simple. Saka ndakati tezvara vangu, zvikanzi nditezvara vako vakashayika, saka ndo vanoita moto iwoyo. Ende kwavari zvoitoita kunge zvinhu zviri normal. Mukoma Slick, ndakagara pamba ipapo for almost 1 week, vhiki yechi2. Saka ndiri munhu ari free zvokuti ndinofarira vana nekutaura ndiri munhu anotaura anoseka. Saka handina kunonoka kushairirana nevana vemumhuri imomo nehama dzacho. Saka pakaita chimwe chisekuru, chimwana chihanzvasi chaigarawo kune rimwe side, ndobva chati umwe musi makuseni chasvika pamba paya chatondimhoresa, ataseka tafara, sekuru murise chachiri chidiki zvokuma10 years. Ndobva changovhumuka zvikanzi muzaya unoziva kuti chii? Ndikati zvikanzi unoziva kuti kana tiri kumba kwedu pano apa unoona pane muti uyu, papanomwe muti wanga uri munze kwechivanze zvishoma kudai. Zvikanzi muti iwoyu pane moto unobvira pamuti iwoyu uchiuya kumba, ende pano panenge pakachena zvokuti tinoona chero
chero munhu akabuda panze unotoona kuti pane munhu ari kufamba panze apa, asi pane moto unopfuta pano everyday. Masiliki ndakabvunda. Saka mwana uya paakandiudza ndakazoona mai vake vaidzaka kuenda kumvura, ndobva ndavafunza ndikati hanai mbuya sekuru vandiudza kuti zvikanzi kwatokuudza, ndikati vandiudza zvandakaudzwa ipapo nanhasi anamati zvikanzi nambuya vai ndakuudza hangu zukuru because already wakusiya nyaya dziri pano. Chakaitika ndechekuti baba vepano vakafa, asi kufa kwavo havana kufa zvakanaka, saka vanopfuka. Muno mumusha mune ngozi mbiri dzinotoda kutoripwa. Saka vandiudza mbuya vaya kuti mumusha muno mune ngozi mbiri dzinotoda kutoripwa. Takati garei, then vamwene vangu vaita kunge vanovhumuka zviya zvokuti vakarara, chero vakarara makati vaivhumuka voskrima, kana ukasavamuda vairamba vachiskrima. So ndakaita zviya zvokuti nechemwoyo mangu mwemusi ari masikati vabva kumunda vapinda mubedroom mavo varara vachiti vaneta, ndobva ndatanga kurongedza hembe dzemwana wangu ndichida kowacha. Saka ndichirongedza kudaro ivo vakarara, ndobva vatanga zvekuvhumuka zvavo zvi vatanga kuvhumuka kwikwi. Ndakazviudza mumwoyo mangu ndikati nhasi damboona kuti zvinoita sei, handisi kuzovamutsa, daona kuti zvinoita sei. Saka ndakatanguva ndikarongedza hembe ndikapedza zviya zvotoshara ndimoona kuti chinoketa hembe uchiketa ndichidziseparata. Ndakaita tai vachingorima vachiita ungati vazvitwa pahuro apa vakuita unge nevhoisi rako kunopera, but hameno zvandaingozviudza mumwoyo mangu dai ndichiti hanhasi ndoda kumboona kuti ndikasavamutsa chii chinoitika. Saka chibamini changu chachaenda kotamba chakabva chapinda mumba meme, ndobva chanovamutsa chototi amai guru mamusingauyi here kuti mai vari kuvhumuka. Ndikati kana kumbozviwa bamini ndandisina kumbozviwa. Ndobva vanovamutsa mai vachimuka vakatoti ende makoti mune mwoyo wakashata, shuwa mungandirega, shuwa muchinasonditarisa kwaenda ndichinaso kukuonai makanditarisa muchiti nhasi ndoda kumbovarega ndione zvinoenda nepi. Zvinhu izvi ndaizvitaura mumwoyo mangu mukoma Leki handina kumbodu, asi vakazvitaura pavakamuka kuti makoti kundiregerera wakatonditarira ndandichidzipwa kuita kunge ndichafa, iwo wakangonditarira uchitoti nhasi ndoda kumboona kuti zvinoguma nepi. Moziva kuti from the pamba ipapo hapana kugarika, mai vavongoshushira vachingorota vachigara vachingondituka vachingoshusha zvimwe vachitaura mamwe mashoko asingaiti kusvikira ndasimuka ndakabva pamusaka pavamwene komasleki pamusaka pavamwene. Ende ndingati kumashure papa nevamwe bamunini vavakandiudza vakati mai guru munozviziva here kuti nhumbi dzemukadzi wanga ari wamukoma dzichiri mumusha imomo? Saka ndakashamisika kuti dzichiri mumusha muno chirudzii kuita sei pai kuzidzimba taitopinda meza hapana panaimboona baba nehembe dzavo dzacho dzairehwa idzodzo. Mukoma Sliki ndakagara makore ndisingazivi musha umu hembe dzomukadzi wacho dzitorimo, ende pakazoshanya bamunini ava vaive vandiudza kuti hembe dzichiri mumusha imomo rositaiwirirana, ndo vakanondiratidza padza dzakavikwa dzaidova mumusha imomo but pane moziva mukoma Sliki mukuroorwa muka ndosaka kuchinzi rooranai nematongo. Ndakasvika pagwa kusiya marriage nokuda kwavamwene vanetsa kuzi ndandakuzva zvikawanda zvomumusha mavo, ndo mamiriro akaita nyaya yangu. Yo, ladies and gentlemen, izvi zvinotyisa izvi. Dzinoitwa ngenyambo kana dzichitaurwa nevamwe usati wasangana nazvo. Imagine kuti ona zvipoko vanotova comfortable nazvo dziri ngozi. What do you think of this story, ladies and gentlemen? Let me know in the comment section. Saka unotudzwa kuti nhasi uri kuona story yedu uchibva nechepapi apa ndokuti nyaya dzedu dzirambe dzichita zvirambe zvichienderera mberi. Until next time, ko zvazara.